ndakutopedza zvangu. Mbone bvudzi rangu rona kuoma. Mbati ngei kuoma kuite onini. Kuite chikwenga chikwawo nini. Yei, zvakakonza. Mushando pena. Ndakutopedza mai, ndakutopedza. Ndinonoka here. Handinonoki zvangu. Zvangu zveshe ndatogoka pana. Pati inotange kumaonini. Plus akusi kuretu tiri kuende Joburg. Mai patiwe hembe yawapfeka yawadxoka yakanyanya kuti bhaa yakaonini kala yayo ruvara rwayo onini. Ngokuti muchade kourya unoti pure tsvina wadini kupfeke chekusvipa. Pfeke chekusvipa unidera. Hembe yekusvipa yakati vhii kudai. Totomubhuire matipusi munoziye ana adoko. Yezve mbuya pati mwati kwa hembe yandakapfeka yakaonini yakanyanya kujeka. Imwe inobatire tsvina teichirya. Zvine ndaa here zvinomupiya here. Mbuya pati yamuziyi mucheni. Mombade kuti ndipfeke zviro zvakati vhii zvakati tsva. Ndipfeke chekusvipa kuti inini manje. Inini ndiri wekusvipa ndakadai panapa kala yangu. Kala yangu inei yakadai ndapedza ndonini. Zvinobuda here mbuya pati. Hazvibudi ne. Eoni. Munoziye ana adoko takachene kudai isusu. Baba angu dziyawo. Oda kupfeka maoni masikokirido wakapfeka neonini akati chimunongoro. Une movha here. Zvinode vane movha izvo. Unode kutochena. Kuti ndipfeke onini, ndipfeke maonini. Akati flat. Zvine kupfekere mberi. Iwo munhu wareketa apa. Ngokuti dzakakwirira idzi dzakaite chimunongoro. Ndipfeke izvi ndozoti ndaamberi ndodini. Ndaamberi kwakudini. Kwakudxoka. Kwakudxoka. Mukasiri handisi kuzvijaya zvemujoni ndega panapa ndega maina. Ndinototya. Unotyisa munhu hamuzi kusununguka. Zvakanaka mai tionana time. Tobatana time. Ne. Manje ndinenge ndauya. Ndinenge ndatopetuka musi. Ndinenge ndatopetuka. Ne. Zvakanaka. Mashuma. Inga ndatoiyarwa paya kuti ukanganwa mucheni. Inga ndatokanganwa yamaina. Ndatokanganwa. Mashuma. Dzakachena dzinoisika. Ndopfekere mberi gogo idzi. Ngokuti magogo ana. Dzine hili dzakaite chimunongoro hino. Zvakanaka. Ndingatoremba.